Zita rangu ndinonzi VaLeonard Marange, ndiri National Director wesangano rinonzi Federation of Organizations of Disabled People in Zimbabwe, FODPES. Ndokudaidzwa kwarinowanzoitwa. Vari kumachechi vanoda kutora advantage kana tichida kushandisa chirungu chevanhu vakaremara kufambisira mberi mabasa avo, vachiita sekuti vane machechi anoziva zvemapipi, machechi anoziva zveminana, voshandisa vanhu vakaremara pakuita yavanoti minana yavo, zvoita sekuti munhu akaremara kana achinge aenda kuchechi chaari kutsvaga kuti andoporeswa. Munhu akaremara haarwari, hakusi kurwara, kuremara hakusi kurwara. Saka hapana need yekuti ndiende kuchechi ndinoporeswa muhurema hwangu. Chimbofungai kuti munhu asina ruoko kana asina gumbo akaenda kune mufundisi wakaita sei, pane pekuti angaita gumbo rake here kana ruoko rwake. Kunyepera nakuya kuti vatsvage vanhu vanovatevera vachishandisa vanhu vakaremara. Saka inyaya inotirwadza nekuti vanhu vakaremara havaenderi kumasangano echechi kundotsvaga kuti vaporeswe kubva mukuremara kwavo, nekuti kuremara hakusi kurwara. Vanoenda kumasangano emachechi vachitsvaga salvation, vachitsvaga poneso kuti vaponewo vagovawo vanhu vanozopindawo muumambo hwekudenga husingaperi. Ndo zvatinoendera kuchechi nekuti titori vanhu kare, hatisi kuenda nekuti hapana chakaipa kunga munhu akaremara, kungosiyana chete kwevanhu. Sekutora kwadaita kuti kune vamwe vakobvu, vamwe vatete, vamwe varefu, handichika, asi kusiyana kwevanhu. Isu takangoita zvatakaita takaremara kudai, tisingaoni, tine husope, tine pfari, tingori vanhu. Chatinotsvaga kuchechi hakusi kuponeswa kuti tibve muhurema, kuponeswa kuti tigopindawo denga sevamwe. Saka tinorwadziwa nevatungamiriri vemasangano vanoda kuzviita ivo vane simba rekupedza hurema. Havakwanisi kuzviita izvozvo. Hurema huri kuramba huchitowedzera pasi rino rese, hausi kudzika pasi. Asi ivo vemasangano vangoriko, saka ngavasanyepera vanhu. Zvinotirwadza kana vachinyepera vanhu.